vachafa. Asi anojima anofa achifila a bit healthier. Point andozomataura ndekuda so. Amazaviwa. Amadzadiwa ngatimire takada so. Ngatiite mamwe madecisions anoita kuti tisazoembaraswa isusu pachedu, right? Tsvaka munhu, okay, tabvuma mazimba munhu wese, makati munhu wese akuhura, mukadzi wese akuhura, murume wese akuhura. Chitsvakawo murume ari nani, uhurigwe nemurume ari nani. Pamunobatwa paya une chikomba, vanhu vamboti haya vahurigwavo mukadzi wacho akanaka vedu vedu. Bhozi vanhu vari kubatwa vachihura, vamwe vachona vacho vanondonyadzisa muridzi wokuhura wacho. Unoona munhu akagara pasaitsuu uchibatwa uchihurigwa chihurigwa neklasi. Handiti tabvuma right, munhu wese anohura, but chitsvakawo munhu ari nani wokukuhurira. Tisoro ndokuenda ndoda zomataura. Taakuzviziva, all right, tabvuma mazimba ese mata anohura, okay, but tisarudzawo partner ichakuhurira ine class. Nokuti vakomanaka pamunobatwa mapartner anenge asipo, but tikangonzwa ndiye mukadzi waadmire, takutomujaja nemukadzi watawana achihura naye. Izvi zvinodzikisa munhu chikero pasi. Zviri nani hazvo mese mucheme, asi umwe achema. Ukanzonoda nei kuchema uri muBMW nekuchema uri pabhasikoro, ngandei tinochema tiri pamaBMW, nyangwe asiri yedu, tingochemawo tiri muBMW. Hurawo nemunhu anokukwiridzira chikero. Hanzi kuhura usaudza vanhu nemaiwa, hakuna kuhura kuti aiwa tinashe. Kana wazobatwa vamwe vanhu munobatwa muchihura navo vanodzikisa chikero chehama dzenyu, vanodzikisa chikero chako, vanodzikisa chikero chevana vako. Sei vamwe vanhu veklasi vasikana vakuru tisingavabati havasi kubatwa. Ndakambotaura last video kuti okay, chibatwai right, muchihura muri panzvimbo iri nani. Chihurawo okay, live yapera, ndatopedza live, so vanhu vazhinji zvandoda ndozvokuti okay, tabvuma handiti kuti okay, zvinoitika izvi, vanhu vanohurirana, right? Shamari, chitsvakawo mumwe munhu ane chipiro chokuti even akanzi ndovakasumuka itione ndovakuhurira ndiyakahurira murume ndomaikudava something chokuti vanhu vanoti okay, ndiye mukadzi wacho uyu muri kwakadiniko tavavona vakahura handiri kwete kuti zvimwe vakomanaka boys handidi kunyebera. Hurigwawo nemunhu ari nani, kuhurigwa nemunhu ari nani unozvita sei? Tsvaka munhu ari nani. Tabvuma kuti okay, there is every possibility yokuti munhu wese nereti hazviri kuita zvika tikuona senge munhu wese aringohura, right? Pachitsvakawo chitsvakawo, kana kanzi munhu wese akudya imbwa, chirega kudya imbwa yakaondazve, chingotsvakawo zibulldog iroriya riya. Ndinozama kuti nini boys, tabvume hedu kuti vanhu vakunetseka nefaithfulness, but chitsvakawo kamukadzi keklasi, kamurume keklasi. Kana kasiri keklasi ako kaitewo bhodhi yakanaka, kamurume kachonzi ndokamurume kake kakamuhurira, kaitwa kamurume kavike kanoluka good, wakahurigwa naniko ivakababa vekuchena vaya zviri vakomana vamwe muri kuhura navo ka nevamwe vanhu vanokuhurira vanokudzikisai. Umwe munhu anokwereta mari kwauri yebhanduru, agokuhurira nebhanduru akwereta, iye ari munhu webhanduru. Munhu wokukumbira mari yemitpai unokuhurira nemari yako yemitpai. Iwapa uri classic mbunano vamwe vanhu choose udza chipartner chamari. Ndanzwa kuti unenge nembiri yechihure. Listen, class yangu ine ndakutsvaka munhu achandihurira better class. Hanzi vanhu ngavangomira chihure cha havasi kuwana vane class. Hanzi narurabai mash, I have not hured yet.
Roramai ndipeko. Problem iripo ndekudai so. Guys. Kuno munhu anokupa nonsense isingaenderani nelevel rake. Ramba. Kana teacher akauya neexam yegrade 2. Muudze teacher muri kundipa exam yamandipa ikai. Aiwa yes exam yangu. Muri kundiwestera time. Ndoita nemusoro iyi. 1 plus 1 ndi 2 teacher, 2 plus 2 ndi 4, 4 plus 1 ndi 8 teacher, haishe exam yangu iyi. Inzi wafoira, uchifoira zvinhu zvelevel rako. Ndozva ndiri kuzama kutaura. Wamana tinozviita sei? Pakutsvaka partner yako ipo pepe. Tsvaka munhu weclass. Tsvaka. Tiri kuzviona kuti mamarriage achalast, yes tabvuma achalast, but ngaisa last tichikuona uchifamba nemunhu wauri proud kufamba naye, kwete munhu anoshopa ari kumberi uko nevana uko madhama anyenda vape ava uko uchinongedzana gumbo so. Ndiri kuzama kuti munhu wese akapiwa choice, munhu wese anopiwa choice. Vasingapiwi choice ndeve musingabere vaya, but musingabere wakabhaniwa, forced marriage yakabhaniwa. Shamwari, kana wasarudzwa kuroorwa nemunhu, right? Akanga asiri yake munhu akanaka chiso, ngaachitawo class. Pano kuti chiso akashata, class yacho hana, geza kwacho agezi, munhu wemanga-manga, akuhurira futi nemunhu wemanga-manga. Aiwa, ndo zvandingozama kutaura kuti guys, une choice kana uri single. Tsvaka anonzi ake anotamba nemabhodhoro erora uhuri kwako nemunhu weclass oti vanhu asi munhu wacho anodhensa. Kwete zvinhu zvatiri kuona zvokuti shosho unenge wagara paya wabatwa. Uri kana wabatwa chirega kupusisiwa. Kana wabatwa chitiza then. Pasi kusiri kufanira kana wandibata ndine mbuyo wako ndakuda kurova ndo kana muchindiuraya izvo bhozi zvokuzondipareda muchipoza pamavidhio uchitorwa vidhio uchiwakagara ukadzoma. Kana wandibata ndine mukadzi womunhu shamwari. Zvinhu 2. Kune flight or flee. Kupsychology kune inonzi fight or flee. Kuti vanhu hiya is either unodzorera kana kuti unotiza, unoreka kana kuti unofriza. Zvino vazhinji venyu munofriza, ende muchifriza muri pavanhu vakashata. Ngavasara vachiti ndiye mukadzi wacho ndarova pasi, ndiopiko ndiye asiya chigunwe chake chatagurapo. Machigura atamurova chikagurika akatiza. Because kuparedhiwa kwewe taakuzviziva social media yakadi. Muri kuparedhiwa makapoza gara pasi we, gara pasi muchifirimiwa, nyaya ndikuzama kutaura ndekuti hanzi ndongodarika pano kuti nditende, ndangodarika pano kuti nditende. Kutenda chiko naye vedu. So ndiri kuti nini, ngatichemei tiri mabhimu. Tiri single, kana uri single, take your time, tsvaka munhu weclass waunoda chechecheche. Kana uri obsessed nemagara, tsvaka magara acho. Kana uri obsessed nemari, tsvaka mari yacho. Rwane munhu ari obsessed nezvaunoda iwewe. Handiti kana azokuhurira vanhu kwaimbodei kweipa kuti chemariji chimudhari chemari ichi boys amuda chimudhari ndeche imba yavanogara shamwari. Kwara kuti takakuti okay ndimbotsvaka malive mauye 4 akaitika vanhu vakabatwa 4 vese vakabatwa the past week. Vanhu vese vakabatwa chiura. Wakagara wakatarisa varume vacho nemurume wacho ari kuhura neari kuhurigwa wacho, ari kuhurigwa atisi kumuona ahura wacho. Naye mai uyu shuwa ndihurira. Umwe achingosvusvidza mwana achikuti mwana akuita singachazvimba magaro nokusvusvidza asingachemi. Wotarisa munhu wacho saka nemawandiro akaita vasikana vatiri kuona maslay queen paFacebook apa. Naye admire wakanotora mukadzi handisi kushora pandingoti zvasikana zvatoona zvoita malive apa vana rura, vana nomsava, vana chichi. Iwo unotorana namai we vanonzi maini vayo. Magara zvino parupasa marereka musoro mabatwa tsvakai munhu weclass. Zviri nani ucheme uri mubhima. Uchichemako ndahurigwa kwete kuhurigwa nemunhu wakweretesa mari. Aiwa guys. Guys, ngatimbochinjai maitiro. Tingochinja approach. Kuti kana munhu achikupimba so mutarisa so, munhu wese achikupimba imagine achikuhurira. Imagine wabatwa. I think ndo approach andakutoita. Munhu akakupimba imagine achikuhurira kuti vanhu vamungana zviya wamubata achihura nemumwe munhu.
ukanzwa mwoyo wako uchiti siya varume havaperi, vakadzi havaperi, because zvimwe zvinhu zvamuri kuroora muri kunyara nazvo. Yet Bible rakati he who finds, kana Bible rakati he who finds a woman finds a good thing, and unofinda finding hazviro chinhu chinongwa vamwe venyu muri kungoroora zviri available. Finding means ndikati ndaunotsvaka tsvimbo kuti ndevera induku enhle iganyule zizwe, induku enhle iganyule zizwe, vacho kuti ufune induku enhle you have to go right in the bush. Kana uchida tsvimbo yakanaka yekuveza, haungoiwane paruware padhuze nepamba, no, unoenda mukati memakwenzi mukati memudondo, ndomaona tsvimbo iripo. Vamwe venyu muri kungoroorwa nemukomana waana tokupfimba, marry me. Aiwa, selector shama, you've got all the time. Selector. And imagine munhu yakuhurira, imagine munhu yakudisappoint. Make the journey smooth. Right. Kukanzi okay vanhu vese vari kuenda Harare vari kutsakatika murodhu. Chirega kukwira bhazi ka, chirega kukwira rori. Chichoka munhu ane Benz. Mutsakatike muri mucomfort. Ndizvo zvandizomataura. Saka kana uchitora chikwereti iwo kubank iwo. Watora chikwereti kubank anditi. Chirega kufa nechikwereti 1 uchitambura futi. Kana watora chikwereti chikwira ndege inodhura. Kwira munodhura chikwereti chagara chadovapo ichi. Ndona. Itawo zvinhu zvine class zvispoile right in the process yokufa yachona. Ifa uchizvispoila. Kunokuva nesystem yekukuudza kana wapedo kufa ukabata nena izvo zvakaita sana cancer, vanokuudza kuti wakuzofa chichichi. Kukupa time yekuti ufe with dignity, ufe wanakirwa. Vamwe vanokwira maholidays, vanhu munoona vazhinji vamwe vanozotanga kuenda maholidays vanzwa kuti vachafa. Ndona.